takuonawo vaimbi vakasiyana siyana vatakanga tisingaziviwo tikura. It's unlike now nezuro tanga tina Chief Wenje, aiwa entertainment munharaunda inenge iripo, vana vadiki vedu vese vakutozivawo kuvaimbi vakasiyana siyanawo. Imimi muchiona masvikiro amakaita kunoku nematambiriro amakaita nemafanzi makazviona sei? Zvanaka zvinabvi. Uye zvinopa picture yekuratidza kuti tina mwana unodyana vamwe asingadyi vega. Vanorangarira kuti mwana zvimwe zvinhu hazvifaniri kuonekwa kwaHarare chete. Vari kuzvitora zvouya kuno December. Mana pande panechi? Chiweshe. Nokuti chinhu chatikavaka panapa kusenara hakuna, kwanzvimbo hakuna, kumvurwa hakuna, kuGrand hakuna. Saka ndikutoziva kuti gore rineri mafaro ese evazukuru vechiweshe tikusanganawo paSekuruchi, paSekuru Musundagore, paComplex panowa panapa. Pane pasina kumira mushe. Zvainge zvakandiomera vedzinzara nguva itondigara dare pandaimbobata taioneka muchanza kana kurora inga zvairema kana kurohwa vasikana zvairema. Azika Musundagore wakauya senhume, Musundagore inhume yamambo. Vaera shumbaka matika varidzi vemasango vakanditi nyarara Musundagore anouya, vakanditi nyarara Musundagore anouya. Takamuti Sara uyambutse vana, yambutsa vana Musundagore. Yambutsa vana ona vana vayaura, yambutsa vana ona vana vachema, yambutsa vana ona vana vatambura, iri kwemakungwa vana vayaura. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcat MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi ndiri kunzvimbo yeChiweshe kunonzi kuchaona. Kutaura kwandakaita panapa ndakamira paComplex yaSekuru Musundagore iyo inodanwa nezita rekuti Musundagore Complex. So tinoda kumbonzwa isisu kuna Sekuru kuti zviri kumbofamba sei nekuda kwekuti tiri kuona Complex yedu izvozvizvi chirongwa chinenge chakuenda kwamvura yacheka makumbo. Kubva riri ground ndofunga takakuratidzai kubva ichiwakwa kusvika payari izvozvizvi uye haisati yapera. Wachiri kupfuurira mberi. Sekuru munosimba here? Mushe munosimba here watiwa. Aiwa tinosimba Sekuru, tinokutendai nebasa ramuri kubata. Takaona Complex yedu Sekuru pachiri pasango kusvika pacherwa foundation kusvika izvozvi pakuyewedza pakutarisika. So tiri kuona Sekuru pari kuuya vaimbi vakasiyana siyana. Mungatitaurirewo mamwe mashoko mairi matatu kuti zviri kumbofamba sei, donzvo renyu, chinangwa chenyu chakamira sei? Aiwa ndinongoti makadii muri yeZimbabwe kwamuri mese koko Sekuru Musundagore vanokukwazisai mose, vanokufarirai vazukuru vavo nevese vazukuru vanotitsigirira. Ndinokutendai kuti Mwari kwamuri koko dai vakuchengetai vakuitira zvakanaka. Aiwa ndiri kuti basa ndinoona tiri kugadzira musha mukuru, Complex nemashops akawanda mukati, ine nzvimbo yekufarira zvakare stage. Makatarisa kuti izvo zvisati ndapedza vaimbi vari kutati Sekuru tichakuya papi? Tinoda kuuya ipapo. Vamwe ndinozongwadzora kuti uyai muridze but asati ndapedza ndokatati Sekuru pane penyu patoni akaudharapo. Tanga kuwedza ndisaka muchiona ana Chief Wenje ana Maki ana Frangu vari kuzoridza pakaita sei? Wana Tindo ngwazi. Vari kuti every stage and move vari tautoya ipapo. Nokuti vari kuona chinhu chakanaka. Saka ndiri kuti inini muzukuru wese. December. Mana pande panechi?
chiweshe nokuti chinhu chatikavaka panapa kusenara hakuna, kwanzvimbo hakuna, kumvurwa hakuna, kugrande hakuna. Saka ndikutoziva kuti gore rineri mafaro ese evazukuru vechiweshe tusanganawo pasekuruchi pasekuru Musundagore pacomplex panowa panapa pane pasina kumira mushe. Ndikuti muzukuru nyangu ari kubva kuUK ndikuti kuti uzvionere ngawe papi panenge paine vaimbi vakawanda pachaitwa zvakaita sei panapa zvakawanda. Ndikuti nevabeya angu anobata basa rinenge rangu irini ngavaite semaitano japi aya zita redu harife rakafa nekuti zita harife sei, zita harife kana paine zvinhu zvakamira. Uyu akangoita mari uyu akanga achingozikwa nemari yake kubva wamani haisi mari panyika. Mari yake yaaitawo inofanira kusiya zvitiko panyika papi panapa. Saka zvakadaro president chaiva akataura idi munanga wakataura ndizvo nyika inovakwa nevani nevene. Saka ndisaka ndiri kuedza kuvaka kudai so ini Musundagore kuti nyika yedu igova nyika yakanaka, igova nyika yevedzeka ndika. Saka ndiri kuti aiwa vazukuru vangu mese ndokudai ndiri kuti panapa pandikamira naT1 muna December ndiri kudai papi panapa. But anyway ndiri kuti vamwe vari kwavari vari kuruziva kuti every week pari kuuya vaimbi vakasiyana siyana. Sanhasi tarandine chifu wenje anga ari panapa achifadza vazukuru vangu ndivuka papa nema1000 vanonga vakazara papi panapa. Saka zvikutondipa pictures kuti muna December hapana kumira zvakata sei, hapana kumira zvakanaka. Ichokwadi. Aiwa ndinotenda sekuru. So kune vamwe vazukuru wenyu sekuru vanenge vachida kuziva kuti sekuru panyaya dzematare dzakamira sei, nekuda kwekuti vamwe vazhinji vanokuzivai muri sekuru vanobatsira vazukuru vakasiyana siyana vane matambudziko akasiyana. Aiwa ndiri kuti vazukuru vangu vese vane matambudziko akasiyana siyana svikai kudai kuzimuri pake kuna sekuru. Ndakataura ndakati fona uchitouya ndikubatsire usachengete dambudziko rakadzama rakura tononoka kuzorikurira mangwana wakazuva nekundishora. Ndikuti dambudziko usati rakura, dambudziko usati raenderera mberi, uya uone sekuru ndikubatsire. Ini ndiri sekuru wenyu zvakafanana patakuenda patakatasana nemwedzi waNovember. Saka ndiri kuti vazukuru nguva ichiripo garai vane zvichemo zvavo uyai ndikubatsire. Asi muna November macho imomo wakadzwabirwa yaundione handimire kugadzira mbavha nekuti tamuna November kana kuti tiri muna mwedzi wendira. Mbavha ndinogadzira chandisingaite bedzi matare panguva ipi panguva iyo. Asi ndiri kuti dambudziko matambudziko ese madika uya usangane neni ndinge ndiripo Musundagore. Handifambi nekuti vazukuru vangu vanosara kwaungana matambudziko akawanda. Saka ini ndinenge ndiripo chandinomisa kuita matare but nawe kubata makwenzi ekugadzira baba nevatora vakadzira vanhu nevaita zvavaita aizvo handimiri izvo zvinenge zvichiitwa. Jeri rikavharwa paholiday vanhu vanoita musikanzwa yakawanda vanozoshayamba kupinzwa. Saka ini musekuru Musundagore ndinenge ndiripo. Nyuchi ndakadzivhurira muna December dzakabaka nekuti vanhu vakawanda vanenge vachida kubira vazukuru vangu mari vabva kumiri vachida kuvabira mafoni. Saka ndiri kuti wakabata foni isiri yako wokohwe nenyuchi unozarwa pamiri wako nenyuchi kusvika wadzoka pandiri. Right. Aiwa tinotenda mhuri yeZimbabwe ndisekuru Musundagore vari kutaura. So vari kuita chinhu chakanaka munzvimbo yechaona kuchiweshe. Hanzi muna December anenge ari makuwerere kutsika nekunhamburira masokisi ejongwe anobviswa nemvura inopisa. Ndiwo atinoti kama tapping tono matindi ngoma anokunda ngoma kurira. Uyai mugofara pano anenge ari ma1 pakaipa. So ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera mazvita.